Mai Rudo makasimba here? Kokuro. Ndiripo zvangu muri sei? Vemakore. Tiripo. Ko December wese kana umbokukana kumbofambira kakuno kundofunga mai tonditsvaga mukandisha. Ndokutsvagira itsi zvangu ndakangoti pari padhera takakutsvagai vanhu vachitongo tendererawo muraini umu vachitongoda kuona vanhu but hatinombozvi vanhu vaikanda tumaflyer tumachitwe masikoto echikoro tuyatwe tikatoti endai munokanda pana mai Rudo ndovane vana daenda kumakoleji ndotikati manyaya vanhu vakati ana Clemens vakamanya vakati akushayiwai. Aiwa ko kuno ndaigarira vana vamai vangu vanga vakauya usiku rubitani hanzvadzi dzangu masisters angu vakanga vari kuno kubva kuuk kuuk takafara Christmas takadya tikaguta kusvika tatobudira Vicforce munokuziva kumafura mhepo ndokwatantiri holiday yese nevana vamai vangu ezvino vakatodzokera takatovaisa paairport nezuro uno kutodzokera takafara imi mamungoripo kapenyu kapachitangwena. Aiwa tatiripo kuti ngaendepi takazotongobuda zvedu takutongoendawo vatata kutoenda edu kunogochawo zvedu but hatina kugocha edu takazogocha dhiri chitutu nota kwainaya zvino imi mamutoidaidzeka kuti holiday yanga isiri holiday kakakwa muri pambapa isi tisi takaenjoya ka holiday. Aiwa nguva zvakanaka kufara nehama dzimwe dzenguva chinhu chakakosha kusekuru kachinzwa ndakaona kuti unowirirana kana headmaster pachikoro pana Clemens handiwo pane changu chimwana chirudochi mamati ndandatika uno ndichingonitaurira kana headmaster mwana wangu apinde mupimo. Anopinda mupimo seiwa mai vake vane hama dzeku-UK? Mai vane hama dzeku-UK vanonyanganya kuchikoro neholiday chii chakakosha holiday ndozoya vachikoro zvevana zvabhadhara ivo vaikaenda nemikoti vangatashayiwa mari yekubhadhara mwana wachikoro koyange mari yangu here indaingonzi handi ndaingoteerawo kumashure nemwana wangu. Aiwa kasi munhu vanonokuda vanotokusapota ungaende kunofara fare tindiki hamuna kupuwa mari here dzamaidya papa kana kobiri vanhu vacho kungopereredzwa vanongoda kungoona izvozvo ndo zvamunofanira kuudza hama dzenyu kuti iko zvino zvakandiomera ndanga ndichikumbira kuti muite sei muendewo munondibhadharirawo vana vangu kana mutumirewo mari ndibhadharire vana vangu school fees. Saka zvitiro kuti mutotaura ipapo handikwanisi makutondipa dambudziko mambosvika muchishainapo kuyanda kupinda mubhimu sei hama dzamai vake dziriko dzine ku-UK kana mama uya muchida kundivhairira mairasa manje matoirasa manje